Neiko tichidaro kana mumwatoro nenguva isuve ukama pote pote kushungurudza mai vasara nevana vasiyei vagare vazorodzei mupfungwa. Selemani Mpochi mukomana anoita zvekutamba. Basa rangu randinoita rekutamba rinofadza vanhu. My boss Alec Macheso. First male dancer to be recognized in the number. Ndo vanhu ndingati vakandi inspire kuzopinda kuzivo. Zita rangu ndinonzi Selemani Mposhi. Ndo zita rangu randakapiwa pandakazvarwa. Selemani Mposhi mukomana anoita zvekutamba. Mabasa ekushandisa makumbo, maoko, musoro kana chii. Ndo basa rangu randinoita rekutamba rekufadza vanhu. Zvekutamba izvi ndakazvitanga ndichiri mudiki. Ndofunga ndinyatsorangarira. Zvekutanga izvi ndakazviita ndofunga ndanda kuma80s. Ndanga ndakutopinda magitare. Tichitorwa ndakamboshanda naKatarina naKajati. Ndiri mwana mudiki zvokuti taitozigara apa, sungoenda apa, kuite sei bodza chiri vana vadiki. So Katarina naKajati ndafamba ndashanda nawo. Ndopakazoshayikawo vana Kajati. Zvinhu zvacho bhendi vachatomira vatambosiya zvemagitare. So mishini wekugara nekudaro takabva tabva ipapo. Tikano ndakamboita nechimwe chikwata chainzi Okesa Romba. Vachangotsakatikawo zvakadaro. Vatambosiya zvekuita izvo tambogara kumushe futi. Ndopa ndikanobatana nambuya Madhuri. Ambuya Madhuri ndakafamba nawo ndiri kume. Ndofunga kuti pandaifamba nambuya Madhuri ndandatu kana kuma15 years. Chifamba nambuya Madhuri ndopa ndakazoti pamberi apa takunyatsoti zive izvi taipapa tarakuti zive. Tabva kwambuya Madhuri ipapa ndakazoshanda neinonzi Famous 7. Famous 7 ndofunga vazhinji vanoiziva. Yanga ina mukoma Job nana Moses Tafirinyika. Ndoyaimbwa zvezvana chimbekeya waenda nadhiya wangu. Vamwe vanoziva kunzi tanga wamunyora pamhanza kuti ndewako. Ndakashanda navo yavo ipapo ndanchiri mudiki. So ndashanda neFamous 7 vaimanejwa nemurungu ainzi Lil O'Brien. Inini kana ndiri kuraidza ndandiri mwana mudiki pei yangu kutambira kwangu kwaitoendeswa mhembwe kunopiwa kumba. Kuzi ndanchiri mudiki ndaitoenda kuchikoro. Anika ndagara ndasiya pakadaro ipapo. Ndopa ndakazosanganawo nomumwe wandakasangana naye mumwe mukomana wandakakura naye takumboita tega tichitamba tega. Ndopa ndakasvika vatadidzwa pane kwaLeonard Chakata. Ndamira Leonard Chakata tichingotamba tikadidzwa tomborwa mashuwo tirana dikidapo. So nai ndichangobva kwamukoma baba Chakata. Ndopa ndakazosangana naPeter Tamwina. NaPeter Tamwina haya ndakafamba naye ndakachovha. Ndakatanga Peter Tamwina ndichingoita zvekuimba. Sorry zvekutamba izvozvo musanda kutongoimba zvekutamba ndichitamba dzamara mumusa pana kuya drama vanangonzi auya rumbokiyakiya vanadai vanambodai ashoveka tofamba zvapedza zvo ndanda kutonzi drama nasingachaiti zvekutamba. So mukuridza madrums koko kuridza madrums koko takazopedza kabva naPeter Tamwina daro. He was the first person akaita combined show na Alec Macheso tiri rumba nabashiro. Ndipati katanga kuzivikanwa nabashiro tava kwaPeter Tamwina posta hambira nguva takufamba nawo nguva achifamba nawo zvikabashiro wangu akutondiziva. So nguva ndaimboti kana vakatikaridza nawo ivo vakuridza nhembe nokwira pastage ndotamba sezvo kupendwa kwangu ndanda kusatamba dzamara tafamba naPeter Tamwina zvika Peter Tamwina akazosiya zvebhenda vaina kugara muMozambique. Asiya Peter Tamwina akatoita sei kwakomana. Ndopa takasara vatamutsa inonzi Starlight Music Dance Group. Tanga tiri based tiri kunotoni. Ndopa ndaishandana na nemumwe mukomana anonzi Mozi. Zvadaro takafamba neband chinzi Starlight Music tikatombodedzwa futi tikaita combined naMacheso. Tichiita tega pasina Peter Tamwina ndichiridza futi drum. Tafamba kusvika mumusi tichitobva kushow yanga ya dance group. Takazosiya zvemagitare kwozva zvakutiremera kwozva zvachangotanga. Pataita dance group ndomazuva akanyanya kutanga zvemadance group. Patatoita madance group takungoshandisa Starlight Music dance group. Takafamba taenda kwese anhu alandanasi anhu kupi tairaizikanwa singeri dance group.
Zamara has a dense conversation, almost into the women show. A Babalik Machiso, if I remember correctly, where is the Pakari Pai? He started based on the energy. Papagari Pai, Pamon Shasha Dirimere, when I pin the similar is gone on the road, the normal beams, I'm going to Tamba. When I pin the Tamba and the Tamba, the Tamba and the Tamba, from where I have a dejoin. I don't know Tamba to two. I'm the run of our own at our combination in the academic days, which is right. All the management, I was in Kumano, you committed the women show to test the food. I can assume that you may jungle, I have a bath. Another day is well, and then I could coin the Ochi City, Uganga second test, Ochi City to Salim Gabi. And then go on when I know Pina Pastinja, Shamana Rasum. She moved the papo, when Amira showed back up here, it was a family show, the Bandaras Doran, and Nana manager on Wadipo, Lanza, and the Ubas. Sanduma Pindrana Gaita, Shui Comaches. From now, I think my first show, and I don't get on Comaches, 2009, when I say team, Ngereku, Epwet, Common Nuchiro, what? It's 2 years, you get Kumfagos. Bamfagos Piao, the bandages of Papu, I have an attack of Man Bashir, Faman Bashir, Shana Nas, Shira Bashir. The word denied Shana Bashiro since 2009. Pace Baba and Tamana Pobira, till now with our 2020. Tungwe and the Turand in Funga Kakabu Baji, 2009, Tangu wearing a team. Shigashi? So almost that my tennis is not a machine. Stage name denial. Bandaka away and Shanago Bashiro. The end Nagasko Bashiro and Chin Zaiko. And I said, Zaiko was named as a rubber cheat. Sabandaka's way on the Tamba and now from Bashiro and Tasmo Shamska. When I would run on Zani and on Zani, the Raga from Open Domega, which we are on my juice. So in the room, Bushuka. Daraktora, but I don't my juice by pap. And I have a tongue with my juice, so no stage in the Mango Rosicano. Mushi Tower and Nishi Award, the Funga Bandogon Tower and the Gatus Simbacher was it. I am the first person, first male dancer to be recognized in the NAM, of which my Shinji animal is your bass, a good Kakawea, Kandakawa and Babashino. Konga kutone wangu ma best dancers, minika muno mwema ma best dancers, but shaka ito kutindiono kuti, eish, na nasiga, ndi chiri kunya sona kuti, eish, at least I've achieved something, kupua trophy ni namu, to be recognized, nchaka ba shatangira pandiri, vushi kumashwile kuna mwa ito tampo, but shaka tangira pandiri, saka ndi nonzi kwa kudakazi kwa, tunoita kushaya kana mazuchaya uda kutana ngura kufara kwa ntunita nesha. Song being played by Bashiro is not number one, Tunda Peshini. Number two, Tunoda in Tunoda in the Guva. Maybe among others of Ziogoti Guva and the Hippie Batiripo, the Inutangajins. Neko Tichidaru Kanamumatoro Nengua Yusuwe Ukama Pote Pote Kushunguruza, Mai Mazara Neona Vasia Ivagare Vasoro Zemu Fungua. So Pechunia, Guvayo, to a no pinda shimoko, a make boy, to the Nagautazri.
favorite show. Favorite show yandakaita inini yakandifadza zvekuti nanhasi ndotaiwa pazvinhu takarohwa. Ndingangoti pamwe maviri, ndine imwe yatakaita patikaenda kusouth africa. South Africa mazimba mashoma tisingazivikanwa nasingazivi sokuti apeni neripi zvakakwanisa kusumudza vanhu vasinganzwi zvati kutaura but maitiro ataita maridziro edu nemaactions response yacho yanga yakakusa zvekuti kana ndinoona nhasi zvakandishamisa. That was my best show. Another show yatakaita yanga iri show yatakaita kuuk patikaenda tiri combined na baba Oliver Mtukudzi. Tatirwa shoma maitikiro azvakaita maendero atakaita matiketi akaa pakasiyana saka mabudiro azakazoita ten up yacho nekugamuchirwa watakaitwa nevanhu mashuo aya ari maviri andomakanda ndoandoti mabest kwati. My worst experience in industry ndekuti kana wari artist wacelebrity unozati pane tumwe tunhu twemangamanga twekuti tukaitwa nomwe munhu asiri iwewe so kanongoperera ipapo but kana uri artist mumusic industry manje kana munhu wakuzikanwa zvandasangana nazvo zvekuti privacy yacho ndeyekuti unoti apo ndeapo ndekukiya bcause zvishoma zvaunoita zvekutoti munhu wesanga kuti zvauri munhu wekuziva aiwa uri unhingi wedu kuriwati pakazhinji chero maybe chero munhu akutadzira anhu mhanyiro kutokuti mwani uri munhu wekuziva saka mamwe maexperience unotozoona kuti kazhinjika togara tiri kuofside yeko bcause kwakutongogara takanzvenga zvinokutumwa rikazhi ndozvinomona maartist mazhinji kana macelebrity vanozombogara vakazvivanza bcause ukaenda kuvanhu unogona kutadzirwa but pazvinobuda unonga kuti ngendiwo atadzi saka zhinji maexperience yayo ndo mazhinji anosangana nayo kuti paprivacy yapakaipa. Nyika dzandafamba nababa Shero dzekunze dzisiri dzemuno baba Shero ndakafamba nawo kuenda kuuk countless times kuenda nawo kuaustralia tikaenda kunana Botswana, Mozambique, Namibia kwese uku ndokandakanoka ndakaenda navo pashero. Inini mukuti nditange zvekuzotamba ndakango I think I can say my father vaitamba zvekutaitikana namaparty emuwiri so mudharanga aitorwa jeff zvondikana mudharanga ada kutamba samudharanga mudharanga anga asingaite zvemabhendi zvechi I grew up in an Islamic family, so we are Muslims. But in any name, the wrong way to go and the way to my partner, I eat as Woody. Saka, my father is the one who inspired me by young time. Nushkata, who said, now, my good, my video, Tito Monona, Michael Jackson, so the Michael Jackson by Tamaji Mona, so I did part as when David announced that I'm a woman. Over one up and I'm saying, Chua, Kuna, the likes, and Ningana, Manuel. Namanyuwa vaitamba zvekuti kutaiso totosvika ipapo pane mukosha wangu Franco ndo vamwe bcause vakava magitarist ati apo taitomboti aiwa afukirei hamo musi ndichapinda chitamba na Franco tozodai kusvika zvazvakaitwa saka ndo vanhu ndingati vakandiinspire mukuzopinda kusino borodio watwat. Inini hangu Summer Juice mazuva ano ndakauya ndisingati kugure zvekuibana kubika but ezvinozvi nditone masomo andinotobika ndaraishaona ndichibika other thing that I do besides dancing I can play drums kwaza ndirikuonaudza madrums but nowadays kubva patikazotanga zvekorona ndaimboita zvekuti ndinochida fitness ita sei so ndakabva ndasvika pakuzoita serious nefitness so nowadays I'm a fitness trainer nditone class yangu yandinoita nayo nevanhu vekubudiriro mufakosi vamukambuzo maaspindio yandoitira paaspindio market so ndinonzi coach mj ndinozikana ndine vanhu vandinototrain so fitness ndechimwe chandaa kuita mazuva ano beside dance. So guys, it's your boy MJ. Coach MJ. But now I'm gonna help you put this. If you feel that you want to join as regulars, and you're training us. If you want personal training, and your fitness coach, we specialize in Zumba, cardio, core, gross fitness, and step. And Tibate, Tibazani, faith must go. Say no to obesity. So you can catch up on 0774
301-302. Ask for Coach MJ or Coach. I think banyaya kuti namabashiro ndinonge ndichinzwa sekushana ai namabashiro. I see it like a blessing because Alec Macheso mopao mokonda is a great man. Munhu wekuti vunga munotoona nenguva yandagara. Kutogara kuona munhu uri lodge paunenge uchigara paipai wagara nezvifamba muzvikuru nalindrod wacho akasununguka nezvacho zvikuendeka. So kushana namabashiro bashiro munhu ari flexi. Havana rinonzirisa raganda kana kuti vanobva kuti aiwa inini ndini bhusi saka imimi. Babashiro is a simple man. He lives a simple life, eats simple things. Tinogona kutogara tese kana studio totodya sadza namudhara. So is one of a kind Alec Macheso. Ndofunga vanondipupurira mafans kuti ukada kutasa pamaartist mazhinji pavanouya kubhendi kwedu mitira tunoita babashiro achitorwa mapicture anodaiso. I think is one of a kind. Vanomirira mafans isi togona kuenda isusu kuenda kumba. Kutosvika kumba utonzwa nemumwe kuti handichidi kubhendi mudhara akutorwa hake gitara rwani unofunga vazhinji vanotoziva mudhara tombosara rwani ende haumbomupamudzwa mumunhu achiti makadai is one of a kind. Basa ravo vanaro down to earth, vari down to earth nebasa ravo zvokuti isusu ngirozi dzedu idiki dzakazouya pane ngirozi hombe Bashiro kwatabatana. So isusu Bashiro ndovakatichakura kuyambuka nesu. So Bashiro ndiMoses akuyambuka kugwa redu. So he's very simple man. Akushanda navo pazvese zvatinoita akasununguka. Whatever you want to ask nobashiro hauroi nehana fist. Of course hosi chero asununguke sei aite sei tine patinogumira mabhaundi. Ndine dzimwe nyaya dzekutoti inini handifaniri kusvika direct kunoudza mudhara bhati ndinoenda unoona manaja wangu seiza ndinoenda kuna Mr. Lucky nyandimu kana ndigonaenda kuna Mr. Tich makamadzi amudhara mwenyaya yangu sososo. Asi kana kudziri dzimwe dzekutandara straight totara iduna mudhara zvazvebasawo I approach manager iprotocol chi ibasa bad Alec Macheso muno akasununguka chaizvo saka ndinonzwa kufara nekuramba ndishuvira kunge ndishana. Mashoko angu ekupedzisira kuvatsigiri vedu ndinoti simba rehove riri mumvura. Simba remuimbi riri muvatsidziri vetsigiri vayo. Nesuwo isusu vanoteera nabashiro kana madhenza zabashiro tinoda kuti mafans ese munhu wese tinokutendai ende tinokumbira kuti kurudze murambe makasapotoziva kuti isu maartisti tinokufadzai tinoita sei hapatisipesi patinogona tiri pamwe patinokangasira asi pamwe pacho pote munotiregererawo motinzwirwa tinotokudai zvekuti. Saka ndoda kuti nekudaro mafans edu musatisiye murambe munesu nezvimwe zvemanzwiranzwira kumanzwiranzwira kuti kwakazodai aiwa vane mubvunzo vanoda zvipi batai management okese ikumbe okese inokutsanangurirai. Saka ndinoda kuti vatsigire kuti rambai munesu kusvika rini narini mungosi ende ticharamba tinemu. Thank you. Thank you.
Thank you.
Hapo mazisi ba. Zengwe mazapana. Nga mwona utara. Hara zikira. Hai soji. Hai soji.